hatina kuzvigashira hazvisi kuti hatitira zvakanaka because it's taking long because bail rathanks kubva paakaplya achipinda mukoti it's more than a month tichinzwa nenyaya yenhigirekeni yekunzi bail saka zvikuti torera time yakaita sei yakareba takangogara we are just stuck kumusha uku tichingochema takaungana 3 months vanhu vacho vakavharirwa vacho havasi kutaura kune musoro wemwana mapatsi emwana hapana ari kuziva DNA maresults asati abuda saka where are we going tochiita sei from now tochiita sei kuuya kwataita panapa as family tachifunga kutiwo pamwe tichanzwa something positive but zvingoramba zvichingopostponedwa why isu tikubvunza kuti why bail racho ri kutora more than a month toda kuziva reason yacho kuti why hatichaziva kuti tochiita sei as family tambona makabata izvo zvingoratidza ichaita sei isusu tatauya tisina hatisi kuratidzira but tauya tine grief tikuchema tikurwadziwa because seems as if vanhu vakutikanganwa kuti kune vanhu vakaungana saka tauya kuti tiratidza vanhu kuti musatikanganwe takangoungana tichiri kuchema nanhasi where are we tiapapi because hatina maresults eDNA zvebail zvacho zvingonzi further because we can't wait bail for more than a month now saka toda kuziva direction yacho kuti tiri kuenda kupi hatichaziva kwekubvunza kana mhinduro yacho hatichaziva toiwana kupi saka we are not happy as Makore family because tatouyawo takawanda tiri kutochema tikurwadziwa tauya takawanda kuti tizive kuti what's the way forward nyaya yacho iri kumbonzi chiiko vane musoro wacho vakasungwa sofa kune vanhu 4 vakasungwa vari ikoko hapana tambotaura kune mamwe mapatsi ari missing takamirira nyika yese vari kunze kwenyika watibatira kuti vapindire panyaya kuti chichimutika hurumende here ipolisi here taziva kuti tora musoro wemwana kupi takafamba kwakawanda sapanzi kwezvakufamba saka hurumende here kunotakuziva kuti kana kuno vanobatsira hurumende kumaprofita kune magadzinizianengishuwa chichi vakose vatibatsire kuti tiwane kunemusoro mwana wedu please kunge varipo vanhu uyai kwakwatiri tizokubatsira zvakati sei vasina kuyamura kwatiri kwainoti isusu kuwa takambomutenga kune 3 months manje teni dzakakaka kumusha until today kawana achinzi ndiwo yemwana saka pane nyaya yemadna iri kunzi dai madna apawanikwa zviite kuti isu semhuri tikange tiri tawirirana here kuti tomboviga zviripo taikwanisa kuti tizvivige but madna acho pari kunzi pane 2 sets parudiwa imwe set kuti aite 3 masets so takamirira seti imwe yacho iyoyo ndo yatora too long chatiri kutadzawo kuziva kuti zvainge zvichinzi zvinofanirwa kutora 21 days so far taane 3 months saka semhuri kana kuti senharaunda zvakutirwadza kuti nhamo haifanirwi kuramba yachengetwa kusvika kwakadaro mhuri uyezve munharaunda zvakutirwadza saka tatiri kufungawo kuti kana paine vanokwanisawo kupindira kana kuti vane ruzivo rwekuti zvii zvingaitike kuti tibatsirike because isu tega zviri kutikunda ende tinoramba tichingoramba tiine maronda anoramba ari refresh mangwana dai kuri kunzi pane zvaive zvakaitika hazvo takambotochengeta mwana maybe tingadai takanyaradzika but for now zvingoramba zvichingoita ezivi zvinhu zvaitika nezuro asi tiine ruzivo rwekuti polisi vari kuti vanhu vakaitawo izvozvo vanavo saka taikumbirisa kuti maybe karaita kuti zviitikasike mbichana tikwanise kuchengeta mwana zvaitibatsira